pamusoro iyi tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Takatarisa nhaurwa yematare ekumatenga, matare ekumusoro muchirongwa chapfuura. Tikati tichada kuda kuzotarisa mabasa anoitwa nematare ekumusoro. Ndeapi mabasa anoitwa nematare ekumusoro? Ndizvo zvatinoda kutarisa muchirongwa chanhasi. Regai tibve tapinda munyaya yacho yemabasa anobatwa nematare ekumusoro. Matare ekumusoro anobata mabasa akasiyana siyana. Basa ratingada kutanga kutaura nezvaro nderekuti munhu afa, mweya wake unotongwa nematare ekumusoro. Saka pachivanhu tinotenda kuti mweya wemunhu unotongwa. Saka kana mweya wemunhu uchinotongwa kumatare ekumusoro, zvinofamba sei? Matare ekumusoro anogona kutambira kana kusatambira mweya wemufi. Tine daviro, regai ndipamhidze ndichiti idaviro yatinayo yekuti mushure memazuva anosvika 3 munhu afa, matare ekumusoro anogara kutonga mweya wemufi. Voutambira here kana kuti vorega kuutambira? Regai ndibve ndataura zvekare ndichiti mweya wemunhu azviuraya, hautambirwi kumatare. Ndicho chatingada kutaura pekutanga. Zvekare mweya wemunhu airoya kana kuti muroyi hautambiriki zvekare kumatare ari kumusoro. Idzi kana kuti izvi ndizvo zvezvimwe zvinoita kuti mweya yevanhu isatambirwa. Saka mweya yevanhu inotambirwa kuchicherechedzwa mabasa aitwa nemunhu uyu achiri mupenyu, kuti aibata mabasa akanga akanaka here, aibata mabasa akanga asina kunaka. Kune mamwe mabasa anobatwa nemunhu asi tigomati haana kunaka, asi mabasa aya achizogona kunatswa pachenura kana kukanganwirwa. Saka zvokukanganwirwa zviriko zvekare mukati metsika dzevatema. Patinoita chenura tinoti aripo mabasa anogona kunzi aya mabasa aya munhu asunungurwa, mweya wake ngauchiuya hawo, ngauchigara kumatare nevedzinza rekwake. Saka kana mweya uchitambirwa pekutanga, patoti mweya uri kutambirwa, hausi kupinda mukati mematare asi uri kupinda kune vedzinza, wakamirira kuzobikirwa doro rokudzorwa kuti uzokwanisa kupinda mukati mematare. Asi mweya uyu unenge watotambirwa kana kusatambirwa nechekare. Saka ndiro rimwe basa riripo rematare ekumusoro, kuti atambire kana kusatambira mweya wemufi, kutonga mweya wemufi, zvichienderana nemabasa akanga achibatwa nemunhu achiri kurarama. Nderimwe remabasa ematare ekumusoro. Tobva ipapo pane rimwe zvibasa rinoitwa nematare ekumusoro, kupa mabasa kuvadzimu. Vadzimu kana kuti mudzimu, kana munhu achinge abikirwa doro, kana munhu achinge abikirwa doro apinda mukati mematare ekumusoro, abikirwa doro, adzorwa, achenurwa, akupinda mukati mematare ekumusoro, munhu iyeye kati mudzimu iwoyo unosvika uchinopiwa basa nematare ekumusoro. Regai titaure ndichiti tamboti kune mweya isingatambirwi. Kana mweya usina kutambirwa, zvinotaura kuti haukwanisi kudzoka semudzimu. Asi havasi vese vanotambirwa zvekare vanozodzoka zvekare semudzimu. Vamwe vanogona kutambirwa asi vosadzoka semudzimu, nekuti zviripo zvinotariswa kuti mweya wemunhu uzokwanisa kudzorwa kana kudzoka semudzimu. Asi chero ukanzi haudzoki semudzimu, unopiwa basa rokuita mukati mematare. Ukanzi uri kudzoka semudzimu, unonzi uri kudzoka semudzimu kunoriritira muri here, kunopanda matare here, uri kudzoka uchinoitei kana uchidzoka semudzimu. Iri ibasa rematare ekumusoro kudenga, kuti ape basa kuti uyu kana uchidzoka uchanodzoka uchiita zvakati. Iwe haukwanisi kudzoka semudzimu nokuti hauna kusiya mhuri pasi. Zvino zvausina kusiya mhuri pasi usingakwanisi kudzoka semudzimu, asi takutambira uchange uchishanda zvakadai. Nokuti haisi yese mweya inotambirwa,
inozodzoka semudzimu. Vamwe vanofa vachiri vana vadiki. Tinotavira kuti kana munhu akafa achiri mwana mudiki haakwanisi kudzoka semudzimu. Saka kudzoka semudzimu pane maconditions aripo ekuti munhu adzoke semudzimu. Ndakamboita chirongwa chizere panyaya iyoyo kuti ndeapi maconditions atinowana anoita kuti munhu agokwanisa kudzoka semudzimu. Ngatipinde futi mune rimwe basa rechitatu rinogona kuitwa nematare. Basa rinogona kuitwa nematare nderekusarudza homwe. Homwe haingosarudzwi nemudzimu mumwe chete, homwe inosarudzwa nedare. Saka ibasa redare kati rematare kugara pasi rosarudza kuti iyi ndiyo ichava iri homwe yangana zvinoitwa nematare ekumatenga. Tichienderera zvekare mberi tichitarisa mabasa ematare ekumusoro kudenga. Basa rematare ekumusoro kudenga kumutsa ngozi ndiyo imwe nhau yakakoshera matare ekumusoro. Nokuti matare ekumusoro kana mweya wemunhu uchinge wasvika wedzinza iroro wasvika, munhu ashayika, mweya wanosvika pamberi pematare aya kekutanga paunenge uchitambirwa kana kusatambirwa kuti uende kune vedzinza. Vanotarisa mafiro akaita munhu uyu akafa achipondwa akaitwa zvekuurawa. Ibasa rematare iwawo kuti hongu tinokutambira mukati medzinza rekwako nokuti wakaita zvekuurawa hauna kuzvigurisira wega upenyu hwako, asizve wakatadzirwa une nyaya yawakaitirwa nevakakuuraya. Tinoda kuti vakakuuraya vakuripe nokuti vakaganhura upenyu hwako. Hauna kurarama upenyu hwatingati huri full hunotambirwa pachivanhu kuti munhu akararama upenyu hwake hwese. Saka rinenge rava basa redare rekudenga, matare ekumusoro, kuti ati iwe dzoka unoripwa. Saka ndiwo matare ekumusoro anotanga kutonga kuti iwe wakatadzirwa, wakaurawa nangana kati nevekwangana vanofanirwa kukuripa. Matare aya anogona kutombogarisana mamwe matare kumusoro ikoko, vakaurayirwa munhu wavo neavo vakapara mhosva ari matare ekumusoro. Ava vototenda votozviona kuti hongu vekwedu vakapara mhosva, hongu vekwedu vakauraya, vanofanirwa kuti varipe. Ndizvo zvinoita kuti mhuri kana kuti midzimu yevanhu vaya panenge pamuka ngozi ipete maoko, nekuti inenge ichiziva nyaya yakaparwa nemuzukuru wavo. Vanenge vakatotongeswa kuti tarisai zvakaita wekwenyu akatiparira mhosva akauraya. Votenda kuti hongu vanofanirwa kuti varipe kuuraya kwavakaita. Munhu uya ochidzoswa, mweya uya ochidzoswa nedare rekwake kuti enda unoripwa, inenge yava ngozi. Regai nditaure maphases maviri engozi atinogona kusangana nawo. Pane ngozi inotanga kumuka munhu achiti ndakaurawa, akazvimirira ega, asati abikirwa doro, asati adzurwa. Ipapo anenge achiri kurwa ari iye chete. Dzinenge dziri shungu dzake dzinenge dziri kushanda ipapo. Ndipo panenge achirwa ari mumwe chete achishandisa shungu dzake. Saka zvinobva neshungu dzake dzaanenge anadzo kuti ngozi iya ichanetsa kusvika papi. Asi ndeimwe phase kana tichikamu chokuti vanhu vanokwanisa kuvhara ngozi iya, voona sokuti zvinhu zvanaka, nekuti munhu uyu achiri kurwa ari ega. Abikirwa doro, munhu uya nyakupondwa ngozi haisati yaripwa, abikirwa doro, adzorwa, apinda mumatare ekumatenga, munhu uyu ava kurwa achibetserwa nedare rekwake, ndipo panonyanya kunetsa ngozi ipapo. Ndopanozonzi nevakuru mushonga wengozi kuiripa, nokuti zvinogona kuti pakati zvadai, uyu adai, muchingobata iri nhau yengozi, nokuti simba raakuuya harichanzi simba remunhu mumwe chete, rave simba redare.
Saka ibasa redare kumutsa ngozi. Ibasa redare zvekare kuti kana vazukuru vakufarisa, muzukuru ofarisa, dare rekumatenga rikagara rinomboshunja, kutsunya, kumborova neshamu muzukuru. Tinorangwa nematare ekumatenga. Imwe nzira yavanotiranga nayo ndeyekungovhurira mhepo kuti aiwa uyu muzukuru anyanya kunetsawo, chimbovhurirai mhepo dzakaipa azvitsvake azviwane agopinda mugwara. Ndo patinozofamba pamwe topinda tonzi aiwa kuri kudiwa chakati, kana kuti nzira yakufamba nayo haisiyo, kana kuti kune vakatsamwa vakafuratira zvakati nezvakati, uri kuita zvakati mukati mematare. Nekuti matare atinobata pasi tichipinda mumadzisahwira ndeimwe nzira yekutaurirana nematare ekumatenga edzinza rako, communication. Ndo pandaiti dare rasahwira rinofana kutendwa nevedzinza rekwako kuti vagokwanisa kutaura kupfurikidza nedare riya rasahwira. Ibasa zvekare rematare ekumatenga kusumudza nyaya dzedu achienda nadzo kuna musiki kudenga. Apa ndakanyanya kutaura ndakanangana nematare edzinza emumusha anobetsera isu mukurarama kwedu kwezuva nezuva. Asi kare kune mamatare zvekare akanga akakosha ekumusoro kudenga. Matare aigarwa nemhondoro, ndo akanga ari matare edunhu, ndo matare aizouyisa kuti musarima musi wechisi, gomo rakati haritemwi huni, sango rakati, dziva rakati rinoyera, sango rakati rinoyera. Zvaibva nematare iwawo aigara mhondoro, ndo akanga ari matare makuru enzvimbo edzinza. Mazuvano matare emhondoro onetsa nepamusoro pechirungu chakauya. Zvekare ndakaona kuti nhaurwa yemhondoro inhaurwa inonetsa vanhu vazhinji. Vakangodzi une mudzimu mukuru votofunga kuti mhondoro. Unokwanisa kuita mudzimu mukuru uri wemumusha womudzinza medu, unokwanisa kuita zvakare mudzimu. Nokuti nhaurwa yemhondoro ndogara ndakaibvunzwa, aiwa ndichazoibata muzvizere. Takanangana nenhaurwa yemhondoro kuti zvinofamba sei. Ndakamboita chimwe chidzidzo chemhondoro, asi ndichapinda zvekare nekupinda munhaurwa iyoyo nemamwe matare akanga akakosha. Takataura nenhau Great Zimbabwe nemamwe maZimbabwe ataitaura. Ndiko kwaibata mhondoro zvakanyanya, ndiko kwaibata vamiriri vamwari, ndiko kwaibata masvikiro makuru anenge achitaura naMwari Musikavanhu, ndo kwaipinda mhondoro. Takanangana nekunayisa mvura mudunhu, takanangana nekuchengetedza chisi, takanangana nezuva rainzi zuva raMwari rakanga riko kumatunhu akasiyana siyana. Apa tatingobata mamwe mabasa aitwa nematare ekumusoro achitichengetedza mukati mekurarama kuti anozvifambisa sei uyewo zvinofamba sei. Ndatenda ndini sekuru venyu, Sekuru Makone, umqambisi the African teacher. Muve nezuva rakanaka.